Hello, Magadi, Moroi, Paiwai, Linjani. Welcome to Nyamakwere Lodge, a place where comfort meets tradition. Kana mafunga zvekushanya kwa Mutoko, Nyamakwere is the place to be. We are located at 145 km peg along Nyamapanda, Harare Road. We offer conference facilities, we host events and weddings. We've got accommodation as well where we offer chalets, executive rooms as well as hotel standard rooms. We've got a lovely swimming pool as well as a bar and a restaurant. We offer the best food in Mutoko. Visit us, get hold of us on reservations at nyamakwere.co.zw or call us on 0717 948 787. Visit Nyamakwere, visit Mutoko. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Tasangana nemi nhasi unoka ndofunga munozviziva kuti kana ndiri maMutoko kana ndakuita nhau dzangu ndinoenda paNyamakwere Lodges. Ipapo sei tichienda ipapo inhau yekuti tinokukurudzirai kuti munge muchiuya panzvimbo inoka nekuti 1 yakashambidzika, 2 accommodation yacho yakanaka uye yakachipa. Naizvozvo kune vese vachange vachizoda kuenda paNyamakwere, nhamba dzavo ndidzo dzamuri kuona pachivhitivhiti pari zvino. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Vazhinji vaindifonera vachiti ava vari kubatsira kutongogara, munhu akambonyatsomira sei, mupostori here, in'anga here, isvikiro here. Naizvozvo tati aiwaka mushure mekunge vatiitira basa rinofadza, regai timbokurukura navo tinzwe kuti vanozvifambisa sei, ndiwo ani, vari kubva kupi uyezve vachienda nekupi. Ndo chirongwa chatinacho muzuva ranhasi, ndo zuva ratinaro muchirongwa. Hanzi zuva nezuva rine zvaro, ndosaka tichiti nhasi rarimwe zuva. Principal Bvumbwe. Kuzita vanondiziva vanoziva kuti Gwati ndozita randozikana naro pakubatsira kwandinoita vanhu. Ini basa rekubatsira vanhu ndakatanga ndingangoti kusvika pari zvinezvi ndane 15 years tichiita basa rekubatsira vanhu vanenge vari matambudziko, especially dambudziko randonyanya kubata nezvaro kuvanhu vandonyanya kubatsira inyaya dzezvikwambo. Vanhu vanonzekana nenyaya dzezvikwambo dzemadzinza ndo vanhu ndovanza kunangana navo chininira zvakadaro. Maproblems iwo ekuti munhu arwara asangana nekupenga zvinonetsa mumisha, maproblems iyayo ndinobatsira. Chechi yandinopinda ichechi kwaMugodhi. Saka muri kutaura here kuti makatanga kupinda chechi iyoyo mukukura kwenyu kana kuti makazoitangira pane imwe stage? Ndakangoberekwa ndichienda muchechi kwaMugodhi. Baba vangu vari mufundisi kwaMugodhi. Vasekuru vangu ndiye akanga ari bishop kwaMugodhi vainzi vashoniwa. Then
Saka muri kuti makatanga kubatsira muine makore mangani? Pandakatanga ini zvakaitika ndezvekuti anonyatsoziva nhoroondo dzangu even pakugara kana vagari vemamutoko kana pandaienda kuchikoro ndakatanga kuita mweya ndichiri mudiki zvekuti zvekumagrade 6 ndio pandakatanga kudzika mweya. Zvaitondinetsa kuzvinzwisisa nekuti dzimwe nenguva kuchikoro kwacho chaiko ndaikwanisa kutoshandisa mweya ndisingakwanisa kushandisa pfungwa dzangu. Zvimwe zvinhu zvaitondivhiringidza kuchikoro kuti ndaigona kushandisa mweya kuchikoro zvaitondipa problems. Kana maticha aitondzidzisa vaitotadza kuzvinzwisisa. Vaigona kuti kana pakatoshaika chinhu ini ndaigona kuchitsvaga chinhu chaichiya kuti chiri pakati. Zviya zvaingonetsa vanhu nguva chokwadi zvekufamba sei. Kumba ndikasvika pamba pakakiwa ndaikwanisa kutoziva kuti ndaikwanisa kutsvaga kuti ndizive kuti makiyi ari pai. Ndotongosvika ndotokiniwa mba nekutotora. Saka paizogona kuti kana pamba pakaita problem yekuti pashayikwa zvashayikwa mumba nyangwe ndisipo zvainzi anofanira kunge ari prince atora zvinhu zvipi zvinhu izvozvo because ndiye munhu wega anokwanisa kuziva nyangwe kuti kaviga makiyi anokwanisa kuziva kuti makiyi ari pakati. Saka zvinhu zvaingoitika ndichikura zvaitongouya mandiri ndisinga pakukura kwandaiita ndaiteta kunenge kunakidzwa hangu nazvo kuchiti pane ndashaya kana chinhu kana pandinoda kuziva kuti zvakamira sei ndaingoshandisa mweya. Saka ndakangokura zvidaro kusvika grade 7 zvanga zvichaitoita zvichitowedzera kuzoenda form 1 kuzosvika ndipedze form 4 zvanga zvakutonyanya. Saka yaiti matangira andaita ndeyekuti paiti pakauya vanhu vanenge vane matambudziko ndaisakwanisa kuprofita vanhu but ndaiti munhu ane dambudziko vanhu vachinamata profita vachiprofita ndaiti ndikanamatira munhu uya ndaikwanisa kunzwa simba raiuya munyama dzangu. So ndobva ndatodhonza mweya uya mhepo iye yaitopedzisira ndatoidhonza kuti inga panapa nditopedzisira ndatoti zvadzimira vanhu votanga kutobvunza mhepo yosvika yakutorondedzera ndini nhengi ndakabva kwakati ndinofamba zvakati ndinosenza zvakadai. Saka ndo chinhu chakatanga kusvika pandiri chakatanga kundishamisa nokundishoka kuti chinomboitika chii pandiri vamwe ndaprofita inini ndiriita kuona ndiriita kuhaka zvikufamba sei kauzoanzaiwa ndo chipo chekuhaka chocho ndo zvazvinoita. Saka ndo pakatangira basa rangu inini rekubvisa mhepo yakauya nechipo chekuhaka. Kuhaka kwandaita ikoko ndiko kaita kuti ndiite simba rakanyanya rekukwanisa kubvisa zvinonzi chikwambo nekuti chinonzi chikwambo ndo mweya iwoyo wandaikwanisa kudhonza ndichihaka. Saka kana pakanzi paita problem yekuti mumusha mashayika zvakafanira kuti pashayika kana kuti munhu asunzisa takafamba sei kana kuti akaenda nzvimbo yakaenda munhu uya haasi kuwanika ndinokwanisa kudhonza mhepo iyoyo yemunhu iyeye yokwanisa kubuda ichitaura kuti tizive kana ari mupenyu munhu iyeye haabude asi kana akafa munhu iyeye anokwanisa kubuda achitaura kuti nini ndiri pakati. Kana akaurayiwa otaura kuti ndakaurayiwa zvinodai nezvinodai zvinhu zvojeka zvoenda pachena. Ndo maitiro andinoita nekunzwisisawo manzwisisiro andoita inini simba rinouyawo munyama dzangu nemanzwisisiro andozviita ndio mashandiro andinoita. Vazhinji vanotaura kuti zvinhu zvamunobata zviya ndezvekugadzira munenge manoplanda panzvimbo etc. Ndezvipi zvamungade kuti vaudza pamusoro pazvo nekuti vanhu havabvumi kuti zvinhu zvakadaro zvinoexista? Tine vamwe vanhu vazhinji vamwe vatinobatsira vekuti munhu uyu anenge aripo haasi munhu akafa munhu aripo mupenyu ari kufema. Ndosvika pamba pake munhu iye handimuzive ndomuprofita kuti pamba panapa makambofamba kufamba kwamakaita makabata zvinoti zvinhu zviya zvandaprofita zvezviya munhu anogona kuti ini muri kundinyepera toda kuti zvinhu zvezviende pachena. Sasi tinokwanisa kuzoti zvinhu zvezviya tozvikumbirira kuti zvinhu zvezviende pachena tinokwanisa kubudisa mhepo yacho yotirondedzera kuti zvinhu zviri pakati nepakati iwo wega wotora zvinhu zvezvoya pachena. Kana kuti tinovaprofita kuti zvinhu zviri pakati nepakati pamba pawo ipapo tosumuka tese naiwo pazvinotorwa zvichiuya apa munhu iyeye anokwanisa kubvuma ega kuti zveshokwadi zvinhu izvi ndinozviziva
ndakazvitora shuwa ndakazvitora panoti nepanoti. Saka nyaya inonetsa ndeyekuti kana zviri zvinhu zvokuti munhu anozongoona pamavhidhiyo, anozongoona paTV riri basa rekuti angoona basa raitwa, munhu anokwanisa kufunga kuti zvinhu izvi munhu yakangoita zvokuisa, nenyaya yekuti haana kunge akwanisa kuonana nemunhu aitirwa basa, muridzi wezvinhu, achikwanisa kunge achibvunza zveshuwa kuti iwe zvinhu izvi unozviziva here kana kuti hauzvizivi. Saka machallenges iyayo tinosangana nawo ekuti vanhu vanofunga zvakadaro nekuti zvinenge zvisati zvasvika mumba make, but panguva yazvinosvika mumba make achisangana nazvo anokwanisa kunge achizozviona kuti zvinhu izvi shuwa taingofungidzira kuti hazviko, tazviona kuti zvinhu zviriko, nenyaya yekuti vanhu takasiyana. Kune vamwe vanoprofita zvokuita kufungidzira, vamwe vasina chiprofita vanoita kugadzira chiprofita. Zvinoitika izvozvo zvokuti vanogadzira chiprofita anokwanisa kutsvaga futi chinhu chokuti aende kunobvisa ipapo nekuti anenge asina simba rekubudisa zvinhu zvakadaro. Inini ndichikura ndaiwanzoti ndikaona munhu anonzi mupostori ndaifungidzwa kuti ndo vanhu vakachena vasina zvitadzo, asi mukuzokura ndazokura kudai ndakuona nhau kazhinji kacho dzine vanhu vanoti tiri mapostori atiite izvi neizvi ndo dzinenge dzine matambudziko evanhu vanenge vachibata-bata. Nhau iyoyo mungadiwo kuti kudii pamusoro payo? Ichokwadi. Nyaya dzechipostori vazhinji vanoenda kumapostori, especially mafundisi, todzoka touya even maprofita sesu touya vamwe vanoenda chechi zvitendero zvekwana Marange, vazhinji vacho vari kuzviita, vari kukwanisa kuenda kunoromba mushonga wekuti aite chiremerera muchechi, aone kutyiwa nevanhu, chechi yake iite mbiri. Zvinhu izvozvo zviri kuwanikwa zviriko kuvanhu vakafanana vakadaro vachinohwandira kumadzichechi. Saka hatiti munhu zvaari kuenda kuchechi munhu iye akachena, nekuti iko zvinezvo vanhu vari kungohwandawo nechechi asi vachibata mabasa akashata. Right, mukushanda kwenyu basa tichitarisa kubva zvamataura kuti makatanga kare kare, mune here mazuva munoti iri handiri kanganwe, mazuva mangani ndekupi, chii changa chaitika? Ndakambodedzwa pane zuva randisingakanganwe, ndakambodedzwa kumandarweni. Ndadedzwa kumandarweni kwakanga kona vainzi sekuru Gushi, ndiwo vakanga vari kumandarweni. Saka sekuru Gushi pakanga vari kumandarweni ikoko kubhuku raChief Makuni, ndakakudedzwawo ndikaenda ikoko. Ndasvika kwaChief Makuni ikoko, pane pamba pandakadedzwa, pane vamwe amai vakanga vaine nyoka yavo. Inini ndakatonzwa kuti pamba apa pakatofa maprofita akawanda, achitoti achida kutraya kubata nyoka ipi, nyoka iyoyo, vanhu vazhinji vachipinda maproblems nezvinhu izvozvo. Saka ini ndakangosvikawo semuprofita, akanga angosvika ipapo ndida kunzi ndiite basa. Vakatarisa kuti profita uya unzi abate basa, gaitiwo nebasa richiita sei richiitwa. Vamwe vachitondiyambira kuti apa upararame unopafa. Ndakangoti tongozvisa mumaoko aMwari, gai ndiende. Shuwa ndakasvika pai ndichida kuti ndiite basa. Ndikubva tasvika pakanga paine nyoka iya. Tichingopinda mumba mami nenyoka iya, inani ndina kukasika kuona kuti nyoka yandiona sandaiona. Ndakangoti ndichida kutarisa kupaya ndaiudzwa nemweya kuti ndopairi, ndichingoisa hoko kuda kungovhura zvinhu zvanga zviri ipapo kuti ndione, yakabva yatonditangira. Ndokubva yandikanda hoko, yakangondikanda pakaita kusviba apa, ndopandakakandwa ipapo zvokuti yakazondipotsa kundirowa. Inini pandakarowa pazino rakangorowa vhara haka harina kupinda mukati, ndichibva ndangodhonza pachibva padimbuka. Time iyo ndichibva ndatongoibata. Zuva iroro handiri kanganwe, nekuti kana nanhasi ndikazvifunga hana yangu inotorowa. Ndikangozvifunga chete zuva iroro hana yangu inotorowa, kuti hakuna munhu akaziva kuti izuva iroro inini ndakatopotsa ndafa. Saka zvinhu zvandinorangarira pese pandinenge ndiri kana ndikasvika padaitwa basa, zuva randakasangana naro ndiri kumandarweni maChief Makuni, zuva iro handiri kanganwe. Asi vanhu vazhinji hawana kuzviziva kuti inini
panguva iyoyo ndapotsa ndaita sei, ndatofa. Asi vanhu vakangoshokekana chete nebasa rakaitwa ipapo nenyoka yanga iri ipapo, yanga yakakura, yanga iri pamba ipapo. Kuti tinonzwa kuti vanhu vanotora nyoka vanotora uri mushonga then wozosanduka yava nyoka. Imimi pamunenge muchizoona papa mune muchiona uri mushonga here kana mune muchiona iri nyoka chaiyo? Ya, zvinoita ndezvekuti munhu paanopiwa mushonga kazhinji especially vanhu vanopiwa madumwa, mumwe anongopiwa mushonga uyu unenge wakaiswa pfuta renyoka iyoyo. Vamwe vanoshandisa musoro yenyoka iyi mhando yemushonga waari kuda. Ndo zvinopiwa padumwa raanopiwa munhu. Dumwa rienda raanopiwa nziyo dumwa iri ucharichienda unorisa pakati obva apiwa mutemo muko kuti iwewe chinhu chandakupa chinenge chine muko unenge waanenge apiwa. Munhu uye akakanganisa muko uya chinhu chiya anochishaya, chinenge chatopanduka, ndo painenge yatova nyoka. Saka iye anokwanisa kuzviziva kuti dumwa rangu riye yanyoka, anokwanisa kuzviona nekuti nyoka ye inotouya kwaari. Kana nyangwe paanongoti atipinde mumba asati arara inotouya kwaari ichitotaura naye, ndo paanotanga kuziva kuti ndane chikara chakashata. Ngopanenge pachitone communication anenge ainaye nekuti nyoka iye painouya kwaari anenge achitaura nekuti anenge atori munhu anenge achitaura. Saka iyi nyoka inozongoya yemufananidzo wenyoka but anenge ari munhu nekuti chinhu chakagadzirwa ipo pane mweya womunhu akafa unotorwa unoiswa padumwa riyeri mushonga womunhu unoiswa mweya womunhu anenge akafa unorererwa pane mushonga waanopiwa unenge wakashandisirwa chinhu chinofamba, kana ingava nyoka, musoro wenyoka unoshandiswa, kana pfuta renyoka ndo rinoshandiswa kuti pachinozomuka chinhu chinomukira kuchinhu chipenyu chichishandisa mweya womunhu akafa. Ndio madhiraivhiro anoitwa saramusi rezvinhu zvinozoonekwa zvichizobatwa zviri zvinhu zviri kufamba, zviri zvinhu zviri kufema. Saramusi racho mabudiro arinoita ndiayo ekuti chinhu cheche chakagadzirwa nomushonga uyu ndo chinozopfuka mangwana chichizobuda. Saka panhau dzengozi dzevanenge vakaurawa dzedze, imi munobatsira here kuti kana tine hama yedu yakafa zvisina tsarukano zvatotoona kuti apa kuurawawo kuti ikwanise kunge ichirwisa yega, munozvikwanisa here? Zviri zvengozi yekuti munhu aurayiwa, munhu iye ndobva atsipikwa, vanhu varida kuti munhu uye aone kumuka achitaura kuti nini ndakaurayiwa, achizobhadharwa. Zvinhu izvozvo ndinozvikwanisa. Tine vanoda kubatsirwa vari kwakasiyana siyana pasi rino rese. Toti munhu ane dambudziko rake, munokwanisa here kumubatsira panhare kana kuti munenge muchitoda kuti munhu asvike panzvimbo? Right, zvakafanira vari kunze kwenyika. Kune vamwe wekuti pane mamwe maproblem atinokwanisa kumubatsira ari kwaari iko, pane mamwe maproblem atinokwanisa kumubatsira. Poita mamwe ekuti anoda iye personally. Saka zvichireva kuti atomboti anoda personal problems anenge akaita seapi? Ya, zvinodependa. Pane nyaya dzekuti munhu anogona kugadzira zvezvekuberekeswa mhepo dzakafanana dzatichati kutaura dzimhepo dzekuti munhu aberekeswa mweya wechikwambo, kana kuti munhu iye personally azvirombera zvinhu zvaakumunetsa zvaakumutambudza. Pese paanenge ari anenge akangotakurana nemhepo iyoyo. Mhepo iyoyo inonetsa kuti munhu iye ari kwaari iko kunzi ndakubvisa mhepo iyoyo yabva pauri. Izvozvo zvinotinetsei. Ndo zvinenge zvichitoda iye munhu personally kuti auye, kana achinge auya ochikwanisa kubvisirwa mhepo iyayo. Zvakura kuti mhepo iyo tinoideedza. Taideedza mhepo iyo tichitaura nayo kuti iye munhu akakutora but haachakwanisa kurarama newe. Akakukanganisira, paakakukanganisira mhepo iyo inokwanisa kutaura kuti akanikanganisira panodai panoti. Iye mhepo iyo chiudzwa kunzi right, ipapo akakanganisa munhu uye akuti iye haachakuda. Kana ada kuripwa munhu iye anotaura kuti ndoda kuripwa paakandikanganisira, omuripa. Kana amuripa zvinhu zve odzorera kwazvakabva kuti aone kusunungurwa nemhepo ipi, nemhepo iyoyo kuti munhu iye aone kuchirarama zvakanaka, dambudziko iro rinenge rapera. Tinewo zvakare vamwe vanhu vanotibata vari kunze munyika dzevatorwa. Vanhu ivavo vanotaura kuti kana kuti mwana wangu akasungwa
akatotongerwa kugara mujeri makore akati, asi zvichinyatsoongororwa unooneka kuti dzimwe nguva inhau yeganda kuti vachena vanongoti aiwa ngativavharirei vanhu ava, panenge pasina nyaya yakati tsvikiti. Pane here zvinokwanisa kuitwa kumunhu akadaro kuti anga achikwanisa kubviswa mujeri? Vanhu vakadaro tinenge tichida zita rake nemutupo wake ari kwaari ikoko, tomukumbirira munhu iyeye kuti zvinhu zvake zvimufambire zvakanaka, nyaya dzake dzivhurike dziende pachena, kuti Mwari ndiye amusunungure munhu akadaro. Then rimwe dambudziko nderevarume vari kutizwa nemadzimai avo, nemadzimai ari kutizwa nevarume kuti murume wangu azotorwa nanhingi, mukadzi wangu azoenda nanhingi, asi mukadzi wangu ndomuda, dai afunga zvakairi katatu adzoka akaenda gara naye. Vanobatsirika here vanhu vakadaro? Vanhu vakadaro vanobatsirika nekuda kwekuti kana ari murume mhepo inenge yatomupinda ipapo yemweyawo, kuti anenge abatwa nemweya wechipfambi wokusada mhuri. Kana ari mukadzi abatwa nemweya wekuti anenge aine mhepo dzekwake dzisisade kuti agare nemurume, mhepo dzakadaro isusu tinobloka mhepo iri kumukonzesa kudaro, tomublokera zvaari kuita zvacho zvekumupota atize murume, toita kuti iye afunge murume wake anogona kutotadza kurara pese paanenge ari achingofunga murume wake waanenge asiya. Kana ari murume ndizvozvo futi tinomublokera zvaari kuita zviri kumupota asiye mukadzi iyeye, toita kuti afunge mudzimai wake. Pavanodzoka vakuita chinhu 1 tozvigadzirisa vari pamwe chete tovabatanidza. Right, imimi kwamunonamata chivanhu munochiona uri mweya wetsvina here? Nyaya iripo ndeyekuti panyaya yechivanhu, chivanhu chiriko, hatirambe kuti chivanhu chiriko nekuti chivanhu chitenderewo chevamwe vanochitenda, nekuti kune chipostori, kune chivanhu, zvese zvinhu izvozvo zvakaiswa panyika naMwari. Saka hatiti chivanhu mweya wetsvina nekuda kwekuti chivanhu chagara chiriko, chinamato chagara chiriko. Anotendawo kuchinamato, ndosaka makaona kune n'anga nemaprofita. Munhu anokwanisa kuendawo nekuti anotenda kuchivanhu, kuti ini ndinochengetwa nemadzinza angu, ndinochengetwa nemadzisekuru. Even kana munhu anonamatwa anochengetwa nemidzimu, zvese izvozvo zviriko, kuna Mwari nevadzimu. Saka izvozvo ndinozvitenda kuti chivanhu chiriko, chinamato chiriko. Zvakuda munhu iye pache zvake kuti anotenda zvipi. Sei ndabvunza kudaro, inhau yekuti mazuva ano kune nhau yatekeshera yemanjuzu. Unongonzwa kuti uyu ane manjuzu, uyu ane manjuzu. Tochizotarisa kumanjuzu kwacho, mumwe manjuzu anomukonzeresa kuti aite pfambi, mumwe manjuzu anomutambudza anoita kuti asaite murume, mamwe manjuzu anoita kuti aite mari. Zvinhu zvakadaro imi munozviona sei? Ndingangoti ndio mafambiro anta spirit ya Satani, yekuti mapindira azvo kana mawiri azvinhu zvakaita mukatarisa namanjuzu ava hazvisi zvinhu zvakatangira muno nyika yatiri, zvakabva kunze kwenyika. Kuti munhu atange kuti inini ndakunzi manjuzu, vanenge vachinzi vasikana vekumvura. Zvinhu zviya zvazvinoita ndezvekuti pai ndo pane hachisi chiwanhu chakafanana general nechiwanhu chatagara tichiziva isusu, chekuti munhu anokwanisa kuti ini ndoda kuombera mudzimu yangu, panoda kutsvagwa foje kuti panoda machira angu ndichikumbirawo nasekuru kuti zvinhu zvangu zvivhurike, makwara anga andifambire. Zvasiyana nechiwanhu chevasikana vanoenda kumvura, chonzi chinoda maraisi, chinoda chichi, icho chisatanist. Saka muri kutaura here kuti vese vari manjuzu masatanisi? Ndingangoti ndo kumadepartment zvakusiyana kokuti mumwe ndo kwaMugodi, mumwe ndo kwaMarange, mumwe ndewe United, mumwe ndewe Jeriro. Ndo kusiyana kwemadepartment atiri kutsanangura akafanana nemanjuzu atiri kutaura. Nekuti maziro andoita inini kuchivanhu vanoti kana munhu mudzimu uchida kubuda zviya pamwana wavo, handiti unouya nemadzisawira. Madzisawira aya ndo anosanganisira manjuzu. Mumwe anonzi unoshaire uvhimi, mumwe uneshaire zvakati, ndo madzisawira anouyiwa nawo nemudzimu. Saka toti midzimu yacho ndo iri kurasika here kuzoti itsvage madzisawira akadaro? Pasiyana, masawira ataiziva kare emweya wekumvura nemadzisawira ariko iko zvinhu zvasiyana, nokuti ayo ainzi anobatwa nemweya weunjuzi
yenjuzu kana kuti yemashawe yekumvura kana ari mwana pamba anobatwa nemashawe iyayo zvikureva kuti mumusha make makanga muine munhu anga ane shawe renjuzu airapa neshawe renjuzu. Shawe iroro harisiro bashawe ratikutaura nhasi nekuti mwana nhasi akangozvarwa akati ndoda kuita ini ndoda zvemashawe emanjuzu nhasi chaicho anotoswera atoenda kunotsvaga akutotsvaga kutorotsiwa kuti atoshurikidzwe zvinhu zvokuti hazvinetse kuti apiwe zvasiyana nezvaitika kare zvokuti munhu andogara atosvikirwa neshawe iroro otodza kunzi riri pauri. Nhasi mwana angofunga kuti ini ndoda kuita manjuzu anototengeswa machira akutoendeswa kudziva akutodirwa maraisi akutoshurikidzwa zvobva zvatopinda maari. Tikatarisa vanhu vakadaro vamwe wacho zvikatadza kupindana nawo vamwe wacho vari kupenga vamwe wacho anogona kutotanga kutorasika ari pane murume wake. Saka zvinhu izvozvo ndo machallenges atiri kusangana nawo. Kana munhu ane shawe renjuzu kazhinji mashawe aya kana riri shawe chairo kuti ndiri kurapa haridi kusangana nemurume asi iko zvinezvi zviriko mazuva ano kana achinzi ndeyo manjuzu munhu iyeye vanenge vachinzi vasikana vesmart vasikana vekuti kana mashawe aya anotovakwezvera varume vakawanda. Saka ndo masiyanana azviri kuita kuti zvataiziva isusu kuti ndo zvairarama zviri matiri handizvo zviriko nhasi. Saka ndisina kukanganisa kunzwa muri kuedza kutaura kuti kune mashawe enjuzu ari genuine kozoita mamwe ane satanism. Ichokwadi ndizvozvo. Aha. Nekuti ipapo ndaiziva kuti paigona kuvhiringidza vanhu vakawandisa. Saka chinenge chaapa munhu kuziva kuti shawi rake ioriginal shawi here kana kuti iri rine satanism mukati. Ya ndipapo chaipo nekuti hakusi kuti awa zviriko asi zvakasiyana zvitendero futi zvemanjuzu iyayo. Mamwe acho kune vamwe vanotoenda kuchechi vachiita zvemanjuzu zvipi zvemanjuzu izvozvo. Saka zviri kusiyana madepartment. Right, todzoka panhau yekubatsira kwenyu. Mune here zvamunoti izvezvi handina simba rekunge ndichibatsira kana munhu apindana nedambudziko iroro kana kuti munoedza zvese? Kune zvimwe zvandisingakwanise ndinokwanisa kutomuudza munhu kuti izvi handizvikwanise. Pane zvimwe zvekuti maproblems ekuti anenge achida chipatara munhu ndinotomuonesa kuti izvi zvasisi kuda inini zvoda chipatara. Inini especially ndinonyanya kuda zvinokonzereswa nekuda kwemweya wakaipa unenge uchimupunyikidza. Ndo zvinhu zvandoshanda nazvo. Kana munhu akanzi aita mhosva ine mweya wakaipa uri kumupunyikidza ipapo ndinokwanisa kubatsira. Aiwa, tinotenda. Kana muine zvimwe zvamungade kuwedzera henyu zvatinenge tisina kunge takurukura nemi zvamungade kuti ruzhinji rweZimbabwe rwunge ruchiziva, tingati mashoko enyu ekupedzisira. Inini mashoko andingangotaura ndeyekuti especially kune vanhu manjuzu unotarisa kuvana vari kungokura kuti hakusi kuti zvinhu zvazviko zvinhu zviriko asi vana ngavasangopinde mune zvinhu zvavasingazivi. Ngavatsvage history dzekwabva zvinhu izvozvo. Kana zvichiuya pamunhu zvinofanira kuuya kana zvichiteera especially kana kuti madzinza ako zvouya zviine vabatsiri vanenge vachikubatsira zvichiteera madzinza kwete kuita zvekuconnectwa iwo usingazvizive kuti zvinhu izvi zvakambomira sei zvinofamba sei ungoconnectwa zvinhu zvausingazive. Unenge uri mutoro futi tikusangana machallenges iyaya isusu muno mamutoro tikusangana nawo. Vanhu vakawanda vari kungopiwa mumwe anopiwa dhuku mumwe anongotorwa maraisi aendeswa padziva ogezwa apedza kudaro vanhu ivo vari kuzosvika pakupenga maproblems edu kusangana nawo. Zvimwe zvacho hazvisi kuti zvikutonetsa kuti munhu iye apore asina kutaura kuti nini ndakaitwa izvi neizvi. Saka machallenges iyaya tinenge tichisanganidzana nawo. Zvimwe zvacho zviri kuuya kune vanenge vari mudzimba anenge ane murume wake obva aenda kunopinda kumanjuzu kuyakwe murume hangamuudze. Vane zvavanenge vachiwirirana kuti murume kuti akuteerere angonzwisise unofanira kumupa zvinoti nezvinoti. Panguva yazvinomupa zvimwe zvobva zvata opposite zvaya futi kune mukadzi upi kune mukadzi iyoyo. Machallenges iyaya tiri kusanganidzana nawo. Zvinhu zvinenge zvakutinetsei zvinhu izvozvo kuti wani panguva yazvine zvada kugadzirika zvakubuda pachena zvakukanganisira futi imba yako kuti imba yako imire zvakanaka. Saka zvinhu izvozvo tiri kuti kune vazhinji vanenge vachinzwa zvatiri kutsanangura ngwarirai zvinhu zvakadaro
kana uchipinda mazviri zvipinde uchiziva kuti history dzazvo dziri kufamba sei, zvokuti kana ukabvunzwa kunzi iwewe shawira uinaro rakabva kupi nderani zviri kufamba sei, unokwanisa kunge uine history nekuziva kuti zvinhu zvinofamba sei, kuitira ukanga wasangana nedambudziko zvisazokunetse maendere azvo kana maperere azvo. Kana ukada kuti nhasi ndakuzvisiya, kana ukanzi uchazoenda kunozvisa mumvura, kuzvisa mumvura nekubva zvapera, kwete kuti wazvisa mumvura dambudziko ringosimba riripo richikunetsa richinetsa kumhuri. Maiona here Ruma Simitia inedzidziso murondoro upenyu. Mamuona here Andrew Neshamba anedzidziso murondoro upenyu. Maiona here Ruma Simitia inedzidziso murondoro upenyu. Mamuona here Andrew Neshamba anedzidziso murondoro upenyu. Ndicho chirongwa chitanga tiinacho muzuva ranhasi. Mhuri yeZimbabwe ndofunga madzidzowo zviviri kana zvitatu kubva kune munhu waMwari. Munonzi profeti here, munonzi madzibaba here, munonzi chii? Handiri profeti. Aha, ndofunga mazvinzwira. Ndochirongwa chitanga tiinacho mhuri yeZimbabwe. Ndinovimba tadzidza zvakawanda. Pane vakandibata vakawandisa vachiti vane shamba endai kukadoma kuVenice Mine, vane shamba endai kuVenice Mine. Musatione kunonoka, tinenge tichiuya. Kazhinji kacho pamunoti tiendai kwakati pane logistics dzinoda kugadziriswa, zvakafanana nemafuta ekuti munge muchifambisa kunoita basa iroro, nekuti ukada kuenda kumhuri yacho iri kutambudzika, dzimweni nguva unonzwa vachiti aya takaburitsa mari dzakawanda kuvanhu vakasiyana siyana kuti vatigadzirire basa iroro, asi chabuda hapana. Ini ndoonekwa neshamba ndakuendawo nchindoti tikuda mari yemafuta ikoko, zvinenge zvisingabude. Mubatsiri kuti umuti enda ikoko unobatsira, asina chekushandisa, asina chekufambisa, zvinobva zvaoma. Dzimweni nguva vanofashanda vari timu 5-6 vese vanenge vachida kudya, iye mubatsiri wacho kuti azokwanisa kunge achipa timu rese zvekudya kana kuti mafuta, zvinobva zvarema. Ndosaka dzimwe nguva muchiona tichiita kunge tisiri kuona dambudziko, asi dambudziko tichiziva kuti ririko. Naizvozvo chandingade kukuzisai panhau yekuVenice, Prophet vagadzira kuti tinge tichienda ikoko, asi logistics idzi ndo dzisati dzamira zvakanaka. Vazhinji vaiti toda kuzviona zvinhu hazviitirwe badge. Kazhinji muchitendero mukubatsira hamuitirwe badge, kuedza kuzama kuti zvinhu zvinotiitira here kana kuti hazvitiitire, asi zvinonzi muchishona agamina afamba zvienzane natigere. Paya mukationa tichiedza kana zvirambe zvibvume, asi tamboisawo effort yekuti basa redu ringe richibuda mune zvakanaka, zvozoramba zvazvo. Andrew Neshamba ndozita rangu, plus kana ndakutaura handipedzi kutaura, ndinoswerera kutaura. Vamwe vanobva vaterwarwa mudombi, aiwa regai ndigumire pano muzuva ranhasi. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuTrumas Media. Trumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.